Usambo munyare murume wako. Madays haya aunengori fatal. Paunengo chinatsunzwa kuida. Mukadzi wese ane madays ake manini. Kana signs chaidzo dzinototaura kudaro. Munhu wese ane madays. Asi vamwe vanhu vakadzi soka. Muneka kuti ndida kumupfidzisa murume uyu. Asatoone kuti ndinotomboidawo zvekudaro. Ndopa muri kuruzira ipapo. Ndopa muri kusaririra. Murume akaona kuti uri kutoidawo zvekudaro. Uri kutomudawo zvekudaro. Anoita zenze so. Anobva tonyanya kutowedzera kukuda. Zvino imimi ndopa munoirasira ipapo hanzi. Handidi kumuratidza kuti ndiri kutonyanyawo kutoida. Ndoda kungoita hangu lola lola lolo. Lola lola lolo. Muratidze kuti inini nditoriwo papiki. Pahasha. Ndakatocharja kwete mbichana ndiri kutonatsoida. Zvine basa riko asi murume wako. Murume wako hazvisiri kuhurana izvi. Murume wako muratidze kuti uri kutonatsoda. Uri kutotanda yatanda kakuru. Ufuna mbombi. Uri kutoinida kutonatsozvida kutonatso. Utoda zvinhu zvekutodaro. Madezi enyaya munenge muri fetal aya. Ivo tota make sure kuti wakavhira gepi. Anti munenge mapedza kuma MPs mozopinda madezi enyu amunenge muri feta. Ibva watonatso mupa kutonatso muratidza kuti ndikutoida. Saitonge makafa imimi kufa masensors ese ano sensors zve sex. Kufa kuti fi. Mukai mhani nyama ngadzi muke muke. Uzvinamatiro chezvinamatira mwari tekuti nyama dzangu dzimuke muke. Natsonzwa kutopfira mubhurugwa muchinatsonzwa kutopfira kunatsonzwa kuti ya kuvhita kunatsonzwa kuti uruda murume wako. Ende kana uchinatsonzwa kutopfira rinobva rapisa rinopisa. Gambe rinopisa. Stonyeni rine kadziro kayo kana pachitofira. Mozoti chiimi regai mbokutaurirei. Yeye chibinzi chechi chikongo yale. Chinovhita kuti ufu. Kana chinatso damurume wako chinatso enda murume kana ari mauri so apinda mauri anenge chinatsonzwa kugwina. Rinogwina gambiri kugwina chako chawo kugwina kuti tokutakudzai kuti mudzokere pakunzwa kunatsonzwa kudamurume wako. How many ladies dzino ya inbox kwangu dzichiti hadzisina ma feelings kana. But yet no pretender se tiri kunakirwa. Unogona pretender hako kumusoro kuno but sobolobo hapana haiko haiko. Dang no. Varume vakanga vari vanotozvizira kuti gambi kana ranaka kana munhu achitapirirwa kana munhu achida rinofanira kunatsoita sei. They know it. Anenge atotakaisa akaisa oterera. Akaisa oterera kuti riri kuresponda sei. Tofanana nevamwari varume iva vachevu. Kana asvika papiki paki mamirira ainoita inotogwina-gwinawo futi kana katestiro kacho unotonzwa kuti panapa katestiro kasiyana nepatatanga patasvika paka papapiki. Saka don't ever think you can cheat on him kuti ndiri kuchita kunakirwa. I'm pretending as if zviri kunaka izvo zvisiri kunaka. Sobolobo will report you. Bishop Juliet Chutis, my name. I'm your relationship coach, counselor, preacher of the word of God. Unonditei nai. Unonditei. Ndinokurira ndini nechimuti. Peji rangu rakanzi Bishop Juliet Chutis. Ku YouTube ndizvozvo. Munhu wese kwa Bishop.